Gogo. Panapa chichiri kunetsa kuimba inoyi. Imba pamusha penyu panapa imba iri kungodhirika. Mvura yakanaya mazuva 2-3 aya imba yakabva yaondomoka. Saka inini pekugara chaipo handina. Handingamanikidze kuti muri kurara vana nenondokwanira imomo. Saka imba ndati ndigadzirisewo ndiyo yamuri kuona iyi. Asi nhamo iripo yaelebha yekuti imba haina denga. Neari kundivakira vacho vanoda kubhadharwa, inini kubhadhara kwacho handina. Saka zvakatondiremera. Ipapo manje ndopari kunetsa. So muri Zimbabwe ndofunga muri ngozvionera panapa ndoparuoko rwaMwari panogara vana vedu 52. So Gogo anochengeta vana vari panapa. Ndo pamba pavo panotogara vana Gogo 6 anditi. So tiri kuti imba inogara naGogo yakanganisi. Havatorina pekurara. So kuti munogara vana nana Gogo imomo zvacho zvobva zvanetsa. So ndo crisis ritori panapa kutaura kuno vari kutogadzisa denga. Mari iri kungodiwa zvikuru ka. It's very unfortunate kuti handina. Iyi mari haina kumbonyanyowanda. Zvodai ndandiritori nayo izvezvi. Ndisina kutomboita video. But maine kuziva kuti pari zvino handina. And emergency. Ndabva ndatirega ndidzoke nayo kwamuri. Kuti panapa vana Gogo ma1 handiti. So mari ringodiwa it's almost $50. $50 chete. So vanokwanisa kunge vari vanotibatsira ne$50 basa rino iri vakwanisa kutenga. Havasi kutomboda marata. Vataiwa isusu zvirifenza hatidi. Vari kutoda sora chaicho kuti vange vari vanoisa pamusoro. But kana takwanisa zvakare kuvaitira marata hapana futi chakaipa. Because marata ndofunga rimwe chete chiti $12 rimwe chete. Apa I think panokuda manga 10 handiti. Almost 10 handiti. Vanovaka vacho vari kugadza vatoripo. Vanogona kubva vatotudza 10 handiti. Ndakaukuletawo ndikaona kuti 10 anogona kukwana. So 120 tikawana 120 tinobva tangoisa ari marata. But katadza kuisa marata tikawana $50 still tinobva taita kuti basa rifambe. Aiwa Gogo tinotenda nebasa ramuri kuita panapa rekuchengeta vana vedu. Chitenda kuti mhuri yeZimbabwe ichabatsirana nemi kuitira kuti musarare panze. Aiwa kune vane vachida kubatsira nhamba ndo dziri pascreen kuitira tinge tiri tinotenga marata kana kutenga uswa anditi uswa hwekuti vange vari vanogadzirwa imba ineyi. From Uncle Saint, only Zim Uncle. Much love.